Aya ndo anonzi ma1 azoitika manje munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Unotomboshaya kutomboti chii chakarerwa pamusoro penyika yedu, nyika yeZimbabwe, nokuti the parliament of Zimbabwe ne the ruling party ZANU-PF yazogumirwa manje nezvaitika munyika yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita muzuva ranhasi pano paZimNewsLive tichikupai ma-updates ema-latest news dziri kuitika muno munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka ndinokukurudzirai kuti mulike, mukomende, musubscribe kuti murambe muchinzwa ma-updates ema-latest news dziri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Mumazuva akapfuura takaona His Excellency the President of Zimbabwe Mr. Emmerson Mnangagwa vachikurukura naPresident of Botswana Mr. Masisi vachikurukura pamusoro pesuggestion yekuti maZimbabweans awane access yekubva munyika yeZimbabwe vachienda munyika yeBotswana without using passports but using national IDs. Saka mukukurukura uku kunyange panganga pasati pava mutual agreement yekugranda permission yekuti maZimbabweans awane permission yekubva munyika yeZimbabwe vachienda munyika yeBotswana without using passports. Mukukurukura uku tiri kuona kuti government yeBotswana haisi kuwirirana nazvo. Parliament yeBotswana pamwechete neopposition yeBotswana havasi kutenderana nazvo. Izvi tiri kuzviona panhau dzedu panapa dziri kuti Botswana members of parliament from the ruling party and the opposition have united to roundly reject the idea of Zimbabweans coming to Botswana without passports but only identity cards in a reciprocal deal. Izvi zviri kuratidza kuti nyika yeBotswana yazviramba, yaratidza kuti havasi kutenderana nazvo, havasi kugutsikana nazvo with a number of reasons. Saka regai timboona kuti chikonzero chaita kuti varambe ndechekuti kudini. Sapanapa tichiendera mberi pari kunzi the Botswana MPs said that their public healthcare system is already burdened by Zimbabweans seeking healthcare in Francistown because Zimbabwe's public healthcare system collapsed years ago due to massive corruption and incompetence. Vanhu veZimbabwe izvi zvanyadzisa. Takutoona kuti maneighboring countries edu vatinodyidzana navo vakutoziva current situation in Zimbabwe. Vakutoziva kutoti Zimbabwe tikada kuvhenja nayo mune zvinhu zvakawanda inozopedzera yatova losi kwavari, vanotopedzera variwo vatozobhuroka. Izvi zvanyadzisa, zvadzikisira nyika yedu, zvadzikisira parliament yedu, zvadzikisira utongi hwedu. Kunyange tanga tine trust kana tanga tine belief muvatungamiriri vedu, izvi zvabva zvadzikisira nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Vakaipa mhuri yeZimbabwe. Regai timbonzwa kuti mimi munozviona sei kupfurikidza nokukomenda. Regai timbonzwa vamwe vakomenda kuti kudini. Tiri kunzwa mumwe achikomenda achiti it is actually a lesson to the government of Zimbabwe to learn and improve better. Vakaipa mhuri yeZimbabwe. Tikutoona kuti nyika dzedu dzakatipoteredza dziri kutoona kutoti nyika yeZimbabwe yakuniwa chinhu, nyika yeZimbabwe yakuniwa kumhanya chinhu. Vakaipa mhuri yeZimbabwe. Regai timbonzwa mumwe apindura kuti kudini. Ari kuti and our MPs are spending their time focusing on demanding land cruisers and want their wives in their hotels. We are a cursed nation. In rural areas, a class of 34 children are sharing 1-ton textbook, and yet their MP is busy requesting a land cruiser. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Umbimbindoga hwevanhu veZANU-PF hwanyadzisa. Umbimbindoga hwavo hwaratidza kuti hwauraya nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Pakaipa. Zvaratidza kuti hapana kwatiri kuenda nenyika yedu, nyika yeZimbabwe. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Asi tichiona on the other hand, tiri kuona kuti nyika yeNamibia yakaita disagreement nenyika yeBotswana zvikabudirira, asi nenyika yeZimbabwe zviri kuratidza kuti zvakoniwa. Neda kuti nyika yeNamibia vari kuratidza kuti iri self-sufficient, vari kukwanisa kuzvimiririra uye vanhu vari kukwanisa kushanda munyika yavo zvakasununguka. Saka uyu mukana uyu nekuramba kwaita nyika yeBotswana zvabva zvamotivheta vanhu veTCC opposition party yemuZimbabwe, nokuti vabva vatova motivated. Kunyange vainzi havakwanisi kupapinda, asi vakutoona kutoti vanhu veTCC idea yavo nemoto yavo yemovement macitizens anokwanisa kupapinda. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Regai timbonzwa mafungiro enyu, komendai pavhidhiyo iri tinzwe kuti mimi munofunga kuti kudini. Saka tinokutenderai kuti mukwanise kusubscribe, kulike pamwe chete nekukomenda, nekuti zvese izvi mahara, kuti murambe muchiwana ma-updates
eNewsSADC.